because vachatangavhura hombe, and every man being a man chaziya zvakawanda. Number 2, Samuona chika guys kanyaya akatangira madays akatengerwa days mutukudzi mota na Wicknel Chivhayo. Holiday akakomenda zvaakakomenda izvo zvakabata Wicknel Chivhayo. So mashoko aya akaita kuti se Wicknel Chivhayo va unfollow Holiday pa Instagram maiza. So Holiday akabva apinda mu DM ma Wicknel Chivhayo achibvunza kuti ko naye mukuru ko kundi unfollow wako kanaka here. So Wicknel Chivhayo akabva apindura achiti tanga waita respect ziva munhu wekutaura naye handisiwe level rako Holiday. So akabva amutigadzisa mashoko ako akanyora pa social media posta uchikumbira regere rinobva ndakubayira mota. So Holiday akabva apindura achiti mukuona chii makuru ani inini kusapota bato haisi nyaya kuti ndoda marewards but nyaya kuti inini ndonakirwa na president maizwa. So mukuona chikagadzika ndikuplayere video kamujaya achitaura ka audio yake maizwa. ini hangu handifarira kunyanya kuona manyangotaipa ndaningoadresa 3 issues. Number 1 nyaya dzana days I feel like legacy yatukuka ifana kusiwa yakadaro because vachatangavhura hombe, and every man being a man chaziya zvakawanda. Number 2, inini kusapota president I'm not like you. Handina kusapota president kuti ndiwane GOE. The fact that you're even telling me you want to buy me a GOE is insulting. Inini kana ndikuda nditengera mota ndikutengira pa G-Wagon izvezvi ndo zvandikuda. And I supported the president out of proper solidarity. Those and that we done kufila mge comrade and dina kuisitira rewards. So whether ndichatsura vanhu kuvaudza chokwadi chandofila or not, it's not based on the fact that I feel like I can get rewards from ZANU-PF. I support the ZANU-PF from a point of patriotism. Ndinotobelieve. So ndozvo zvataura na Holiday. Muona chika guys leave my comments but inini angupari pafeka now I believe in Holiday manje akumira semurume panyaya dzacho aiwa atomuomberera maoko boys.